Aiwa, muri Zimbabwe, non-governmental organizations, NGOs, aiwa, ataka Zimbabwe. Achiti, aiwa, muZimbabwe makutoita scarcity yemvura chaiyo yava kukanganisa living conditions evanhu. Muri Zimbabwe, pazoshata manje. Ndotoona kuti buki rinori vanhu vakachiobserva the World Water Day. Atsaona kuti aiwa, NGOs anasoradza kuti ari concerned. Sarapina mashoko aya zvizere ndokuridza chibva subscriber. Like, turn on the bell icon. Tambochona mabdits anokupa panopa ZM News Live. Nokuti vanonyanyira vachiti Zimbabwe faces a worsening water crisis, particularly in cities and towns, where there is increased demand, thereby straining already failing water infrastructure, which local authorities are struggling to inhabilitate. As the world observes World Water Day under the theme Leveraging Water for Peace, Action Aid Zimbabwe is spotlighting the pressing issue of water scarcity and its disproportionate effects on women and girls. Ndo mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa NGOs arikuratidza kuti ari concerned panhau yekushumika kwemvura munyika yeZimbabwe. Kuti Zimbabwe chimbotudzai munoti kudii kuti kana muri imiwo muri kufesa machallenges aya ekushumika kwemvura, chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Ndotoona kuti aiwa nhau yemvura yanetsa yatokonzeresa maoutbreak akaita sana